Nhasi tiri kuno eh, kwaZimunya kune nyaya eh, yatafambira ikoko kuti tinonzwa kuti chii chanetsa mukati memhuri iyi uyewo zvakare mhuri iyi ingabatsirike sei. Munogona kunge mune matambudziko amuri kusangana nawo kwese kwamuri e, muno muZimbabwe. Nhamba dzekutibata ndo dziripo pascreen apo. Tifonerei kana kuti tumira message totaura tonzwa kuti nyaya iyi yakamira sei. Chatinozoita isusu kukubatsirai kutsvaga ana sekuru e, kana kuti ana chiremba vanokubatsirai panyaya dzine chekuita nenyaya dzechivanhu. Vamwe vanoti aiwa ini handidi zvechivanhu ndoda kuenda kwaapostle. Vamwe vanoti aiwa handidi kwaapostle ndoda kuenda kwaprofet. Tinoedza nepese patinogona kuti e, muwane rubatsiro. Kana uchinge waponera kuchivanhu usati kukereke kwakaipa. Kana uchinge waponera kukereke usati chivanhu chakaipa chikuru kupona. Tiri pano paZim News Beat TV. Sekutaura kwandaita nhasi tiri kuno kwaZimunya. Regai titaure namai tinzwe kuti dambudziko raita kuti vati aiwa huyai kunoku ndikurukure nemi rakamira sei. Vanzvadzi makadii zvenyu? Tiripo makadiwo. Aiwa e, tinotenda. Zita ndaamai ani? Ini ndinonzi Mai Chloe. Mai Chloe. Mm. Eh, Mai Chloe ndaona muri kutumira message nenhamba yekuBotswana isu tiri muno muZimbabwe zvakamira sei apa? Inini ndakaenda unoshandira kuBotswana kubudikidza kwenhamo nematambudziko. Ndakatoenda nyika yeBotswana ndisina kana ani nani andaiziva. Ndakanga ndazvipira kuti ndinonorara pasi pebhuriji. Asi denga rakandiitira nyasha. Ndakangosvika ndichitambirwawo ndichibva ndatongowanawo basa rangu remumba ndichibva ndazowana rekumunda. Ndokwandinoshandira ndiri. Imi amai Chloe mumhuri menyu e, makamira sei vasikana vangani vakomana vangani baba namai vari kupi? Inini ndakazvarwa naamai vangu 1983 ndakazvarwa ndiri one. Mai vangu vakaedza kuti pavakaita nhumbu yangu inini sekunzwa kwandakaita ambuya mai vababa vasati vashaya. Mai vangu vakazoenda kunoroorwa nhumbu yaane 7 months. Asi vasvika ikoko baba vangu vakaramba vakati inini nhumbu iyi haizi yepano. Mai vangu vachibva vagara naamai nababa vemukomana vakanzi nekuti vakomana munonetsa munoramba nhumbu dzenyu saka mwana ngaagare kusvika nhumbu yabarwa. Saka ini ndakagarwa neni kusvika nhumbu yaita sei yabarwa. Musi wandazvarwa mwana anonzi akazvarwa anoita tsvina yekutanga ozoita 3 4 days ozodonha guvhu. Inini handina kudonha guvhu handina chandakaita kusvikira ndakatanga kuzvimba dumbu. Mai vangu ndopavakasheedzera ambuya ava mumusha uyu vachibva vati ndakanzi naamai vangu kana paine chanetsa unazoreurura mwanangu kuti uponese zvako mwana nekuti mwana haana chaanoziva. Saka amai vangu vakazoreurura vachipedza kureurura inini ndakabva ndatotangawo kudonha guvhu kuita tsvina kuita normal kuchema zvinoita vamwe vana. Mai vangu vakazonzi ngapasheedzwe baba vavo vekudzinza kwavo vachibva vasheedzwa. Vaireurura kuti chii? Zvavakareurura ndakanzi zvavakareurura ambuya ava vakanditi mwanangu handikuudzi zvataurwa naamai vako nekuti uchiri mwana mudiki asi kana ndichinge ndazofa upenyu hwako nekuti huchazonetsa zvichatambudza unozotaura kuti mbuya vakasiya vandiudza nekuti munhu atakazosheedza anoziva nyaya iyi ndisekuru vako first born anoshanda paminisparata apo ndiye anoziva nyaya iyi saka zvazonetsa ndakazotaura sekuru vaya vakati ichokwadi chimira ndisheedze vamwe vedzinza vanhu vese vedzinza vakaita sei vakasheedzwa vakapindura vakati isu hatina chatinogadzirisa nekuti hazvisina kana basa ngaangofa akadaro saka kubva ipapo upenyu hwangu hauna kumboita zvakanaka saka tiri kuti takagara panapa secret yaamai yavakareurura yakarova yakadaro yakarova yakadaro ende imi hamuna kuzombozvitsvaga kuti muzive kuti secret ndeyechii zvazvakaita inini ndakazotiwo nekufambawo nekuti ndanga kutsvaga kupona sekutaura kwamamboita kuti unoponera kuchivanhu kana kukereke kubotswana ikoko ndakazotsvagawo kupona ndichibva ndaudzwa ndichibva ndaziva zvese zvakanga zvaita sei zvakanga zvaitwa naamai vangu nezvakaitika mudzinza raamai vangu asi ndichibva ndati ndinovaregerera nekuti ndaamai vakaitawo vasingaiti sei vasingazivi saka ndinovaregerera saka ndakabva ndazotanga kushandisa bute refodya nekuti kwandanga ndaponera kwandakaenda kwanga kuri kuchivanhu. Pandakatanga kushandisa bute, ndakabva ndatanga kurota. Zvinhu zvese zvandairota, amai vangu ndaivaudza. Ndichivaudza vakambotanga vachiramba. Ndichivaudza vachiramba. Kusvikira zvanga zvisingachaiti sei? Zvisingacharambike. Ndakazorwara. Chimwe chinhu chamakamborota chamakavaudza changa chiri chekuti chii? Ndakarota amai vababa vangu, sekuru vangu, vachinditi enda unoudza mwana wangu Augustine kuti ndinoda kutaura naye. Kana achinge atadza kutaura neni nenzira inotaurwa nayo vafi, ngaaunganidze vanhu. Ndine kuita kwandichaita kuti nditaure mazwi andinoda kutaura naye. Ndichibva ndaudza amai vangu. Ndichibva ndarota amai vangu vafa, asi vanga vafira kuZambia. Ndichibva nda inini nemwana wehanzvadzi yasekuru ava ndichibva tisu takaenda kunotora chitunha kuZambia. Tiri muchitunha imomo, amai vangu vakabva vamuka vari kumashure kwemota nekuti mota yatanga taenda nayo imota yasekuru vangu vekushaya ava. Saka ndiwo mota yataienda nayo. Mota yamai vangu vakamuka. Vatori mukofini. Vachibva vamuka, box richibva ratanga kuti guduru guduru guduru. Ehe, ndichibva ndaudza driver sekuru ava vadiki kuti munhu aita sei? Munhu amuka kumashure uko. Saka sekuru vaya vakabva kuti hativhuri, tinonovhura tasvika kupi? Kune vanhu vakuru. Saka tiri kufamba kudaro, amai vangu vakabva vabuda mubox mupi imomo. Vachibuda kudaro vakabva vaita kunga ivo vari pagedhi resilver. Baba vavo vanga vari nechekumhiri, mai vangu variwo nechekupi? Nechekumhiri. Zvamuri kutaura izvi mukutaura zvamakarota here? Oh, okay. Ndichirota kudaro mai vangu vachibva vanzi nababa vavo, mwanangu itai handikutambiri kwawauya kunoku, ndini ndatumwa kuti ndikutambire, asi handikutambiri nekuti une nyaya dzakawanda dzisingazivi vanhu dzauri kuramba kuita sei? Kuudza vanhu. Saka dzoka unoudza chii? Unoudza vanhu. Mai vangu vakaedza kukumbira kuti baba chinditambirai, ndapota zvangu, ndatambura. Zvikanzi handikutambiri, ende unoudza chii? Ende unoudza vanhu. Dzadziri past 3 usiku kwakunoedza. Ndichibva ndapatika, ndichibva ndaudza amai vangu. Mai vangu vachibva kuti baba vanopenga. Ndichibva ndagara kudaro, ndichibva ndaona ambuya vangu vachiuya. Vachinditi, ah mwanangu ndauya kuzokuchengeta. Ko uri kushanda basa rako zvakanaka here? Ndichibva ndaudza amai vangu. Ndichibva ndarota futi ambuya vachiuya. Vachibva vanditi, ah mwanangu, ndandiri kudarika zvangu ndichiona Innocent. Saka ndati ndidarike ndichikuona since usina munhu anoita sei? Anokuchengeta. Ndichibva ndaingoti ndikavaonawo ndotogara navo votoita sei? Votokurukura neni nekuti ndaambuya vangu vanga vakaita sei? Vakakura vachindichengeta. Saka pandakazouya kumba kuno ndaudza amai vangu ndikati mama zvandiri kusangana nazvo, ah mama dai mandibatsira kuitira kuti mufe maita sei? Mandibatsira. Mai vangu vakaramba, ndibva ndadzoka Botswana. Ndiri kuenda Botswana ndanda kutanga kuita zvinoita kunga ndiri kunzwa inzwi richitaura richiti usanetseke zvako, ndini ndagara pauri, ndati ndiuye ndikuite sei? Ndikubatsire. Saka usaita sei? Usanetseke. Saka ndadaro vanhu vemudzinza mana sekuru vangu vakazoronga kundidzinga mumusha. Ndakaenda ndikanoroorwa nababa wemwana wangu wekutanga. Ndakaita nhumbu iyi. Vachiti vakuda unobvisa mari, zvichibva zvaramba. Chibva ndaenda futi. Vaingondiudza kuti hazvigoni kuti nditange ndanobvisa mari nekuti mumusha mawakakurira mune chinhu chiri kufanira unogadzirwa. Saka handibvisi mari yangu chinhu ichi chisati chagadzirwa. Saka dzoka kumba. Vanga vazvinzwa kupi izvo? Vanonamata postori. Ko kana vainyeberwa? Vanga vasinganyeberwi nekuti mazuva ekutanga ndaiuya ndichichema ndichitofungidzira kuti vari kundituka sekuti ndandiri mwana mudiki. Okay. Asi dai ndakazviziva kuti vanga vasingandituki, pamwe kugara kwandakaita pano ndisi pano ndingadai ndiri kumurume. Okay. Ndabva ndazoti andoenda kunogara kupi nekuti kwekugara ndanga ndisisina. Ambuya vangu vanga vatofa 2015 ndo vaindichengeta. Ndichibva ndati ndoenda kupi, ndadanana futi neumwe murume wekuGoromonzi. Murume uya ndakangoenda futi muchechi yepostori. Zvakangosvika futi zvichingoita sei? Zvichingobatwa. Kusvikira ndadzingwa mumusha uya, kusvikira nemamambo ese ekwana Rusike vakapindira munyaya yani? Munyaya yangu. Kusvikira ndafamba netsoka ndadzoka Chaita kuti ana mambo vapindire munyaya chii? Because kudanana kwangu nemi mimi kunounza sei vana mambo kuti mudzingwe mumusha? Sekusvika kwamaitawo pano kwekuti nhau yasvika munzeve dzenyu ichibva yakuvhundutsai muchibva matoregedzai tinokurukura tigere pamwe chete. Ndokusvika kwavaiitawo mumusha. Ndaigona kungorohwa kunzi hausi kuona here kuti muriwo wawanda salt. Ndotorohwa zvekunomukira kurehab. Ndotorohwa zvekutoti mwiri wangu wese uyu mavanga. Saka aiti akasungwa anga asingasungiki aibuda. Kusvikira ndati a ah, regera ndiite sei, ndidzoke ndinoudza sekuru. Ndadzoka ndasvika, sekuru ndauya zvanetsa. Sekuru vakaunganidza vanhu. Sekuru kudanga mvura uku ndokune imba yavo. Vachibva vaudza vanhu kuti vana vamai vangu ndakusheedzerai mwana watakasiirwa namai nababa uyu muzukuru mumusha. Dzinza remwana uyu rakakosha. Saka kana imimi muchiti dzinza remwana uyu hamudi kuribuditsa hazviiti sei? Hazvina zvamuri kuita asi ndakusheedzai kuti mubatsire mwana. Nasekuru vapi? Vaya. Vanhu vese vakati hazvina kana nebasa izvo musafumure zvinhu zvemumusha medu. Vanhu vese vakachema vachiti musafumure chii? Musafumure zvinhu. Zvikanzi nasekuru asi nyaya yadzamuri kuramba kuti dzibude idzi mangwana dzichazoita sei? Dzichazobuda nekuti dzine nguva yekuti dzichaita sei? Dzichabuda kunyange munhu afa kana achembera. Takabva tagara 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 ndarwara ndiri Botswana ndainzwa dzungu ndakaenda zvipatara zvese maprivate zvipi hapana chandisina kuenda kusvikira ndazotorwawo nevamwe vanhu vandiendesa pane munhu wechivanhu achibva asvika akati hapana chiromboitika pamwana uyu endai munomukwidza bhazi aende kupi kudzinza rake akaenda kumusha kuZimbabwe uko pamba paachanosvikira pane zvichaitika pamba papi ipapo zveshuwa vanhu vakandikwidza mumota kubva ikoko vanhu vanga vakandikwidza mumota vaingotaura vese kuti mumota munomu takatakura chinhu heish magiya angu ari kuramba kuchinjika mumota munomu takatakura chinhu saka ini ndaingoita kunga ndiri kunzwa nekure kure nokuti ndandisingachanyatsi kuita sei ndisinganyatsonzwa ndichitonga musoro wangu ndaiti ndaiona muti makuriro awo akaita saka ndaitonga nechinhu chiri kunditora chindibhururutsa chichiita sei chichienda neni chinhu ichocho asi ndakakwanisa kusvika kupi kusvika kuno ndichisvika kuno ndakasvikira pamba pasekuru kudanga mvura uku vese vanga varipo ana mai vangu vanhu vese vanga varipo naana mumwe ana sekuru vekunana sekuruwo vamwewo vanga varipo ndichisvika kudaro baba vangu vasaravo inini baba vangu vekundizvara vakashaya bamunini vasara vachibva vatosvikawo papi ipapo vakati a sekuru ndauya pano ndanzwa kuti mwana arwara asi mwana zvaarwara ndati ndimi makakura muchirera chi mwana ngatibatsirane mai vangu vakabva vangoti pakataurwa mashoko iwayo vakabva vangoembera maaudio acho aripo kana bamunini avo vachinawo pamusoro bamunini pamusoro ndaikumbirawo kukuudzai kuti musanetseke henyu nezvarwarisa mwana zvinhu zvarwarisa mwana ndezvekudzinza kwedu isusu kwachishiri zvikanzi ah saka muri kunyararirei mwana achiita sei achitambura hamusi kuona here kuti mwana asisina kumira zvakanaka saka mai vangu nasekuru vakatanga kupotserana mai mashoko bamunini ndo pavakaita sei pavakarekodha zvavanga vakuita sei zvavanga vakutaura zvikanzi a pamusoro musasatukane zvenyu ndakuchisiya chi mwana mozondipa mwana wangu sekundipa kwamakaita kuti hamuchadi kugara nemuzukuru mozondipa kana mabvisa zvamaita sei zvamaisa pamwana wangu sekuru vachibva kuti horaiti naamai vangu senguva dzine idzi takabva tamutsa mota kubva kudanga mvura bva taenda kumwe kunonzi kwamadanhiri tasvika ikoko tichingosvika vachibva vanzi sekuru ndimi mukuru pavanhu vese ava asi sekuru chaitika pamwana uyu maturika zvinhu zvenyu pamwana wemunhu saka zvekwake zvaramba kuturikwa chii kuturikwa zvinhu izvi asi ndaakuti ndiponese mwana asi kana ndakubatsirai kukubatsirai kwandiri kuita usiku hwamauya uhu kuti mwana anopona mangwana ndoda kuti munotora baba vemwana upi vemwana uyu kunyange vachinzi vakazvara havapo asara akamirira kuti ndiye baba ndiri kumuda papi pano kuti tigadzire pari nhasi ndiregerai ndimbokubatsirai vavatuma mwana wavo zvikanzi ndononditorera jira dema pai paiwoyi ndibvise chinhu chamaturika pai pamwana uyu baba vaye vakaita zvavakaita chinhu chiya chibva chaita sei chibva chahakwa chichibva chabva pamu pari pamba pavo zvakaita sepana saka paroad petaa takapaka mota papari zvakaita pamuti apa saka ini pandakati ah ndoda kumbotsauka ndakangoti ndichipedza chinhu chacho ndakabva ndanzwa mwiri wangu wese kureruka ndichibva ndati ah ndoda kumbotsauka ndimboita sei ndimbotsauka apa bva ndatsauka bva ndati kune vamwe sekuru vadiki vandakaenzana navo ndikati sekuru huyai mundimirire zvekuti hanzi muri mukomana izvi mm huyai mundiite sei mundimirire saka pavanga vakandimirira nechepa neche ipapo zvakangoita panapa nepachikwere papaine murume anga akamira ipapo ndaitoona papaine murume chibva ndati sekuru pane murume akaita sei akamira apo zvikanzi nasekuru simuka uite sei uye kuno pandakasimuka takabva tapinda mumota tichipinda mumota mwana iyeye ndiye aidrive mudiki kwandiri ndiye aidrive zvikanzi a varume mumota mangu ndatakura chinhu baba chinhu chemuri kuti ichi muri kuda kunoisa kumba kudanga mvura uku nekuti ambuya nasekuru muri kuti ndechavo handei kugandai. Kureva kuno tinoisa chinhu ichi pamba pani, pamba pavo, sekutaura kwaita murume uya. Toenda isusu kune vamwe, tonoudza vamwe kuti tese toita sei, toungana, nekuti zvanzi muise pane mwana wemumusha mupi, wemumusha menyu imimi. Zvikanzi alright. Tobva tasvika, takauya past 11 pamba pambuya. Tichisvika pambuya, vakabva vaita zvavanga vaudzwa kunzi vandigezese, vachitaura kuti chinhu chisare papi ipapo. Vakabva vanzi 3 days, asi mukasazviita in 3 days, chinhu ichi chiri kudzoka papi patachibvisa. Sekuru vaya vakangoti isusu tichisvika kudanga mvura mapast 1, sekuru vaya kuchiedza vachibva vadzoka, vachibva vatora chi chinhu chipi chechi, vachibva vachiendesa vari vega. Havanawo vakaudza, asi apa tanga tamboenda sei semhuri, havanawo vakazoudza. Pavakazonzi shedzai munjoma, baba vangu vasara vari baba vangu vachibva vati, "Inini handikwanisi kusangana nemi. Chandinokwanisa kuita, ndiri kuendesa nyaya iyi mwamambo, ndozoshedzwa kwamambo." Isusu tinobva kwaMutambara kune Dziwa. Bva taenda kwaMutambara kune Dziwa, nyaya yakanotongwa mamambo kairi. Sekuru vaya vaibva vauya, vasvika kudaro vaibva vaienda vega. Baba vakaendesa nyaya kwaMutambara vachiti chaka vakasomhan'ara nesamoni rakazosamona ava raiti huyai kunyaya yechii? Vakanzi, "Ndatumi ndauya pano ndichimhan'ara nyaya yangu. Ndine mwana akarerwa mumusha maana sekuru, asi ana sekuru vakaturika zvinhu zvavo pamwana wani, pamwana wangu. Saka ndibatsireiwo kutonga nyaya iyi kuti vabvise chinhu chavo pai pamwana wangu." Sekuru vaibva vaendeserwa masamoni. Pekutanga vakaramba kusaina masamoni aya. Vakaudzawo munin'ina wavo, vachibva vanzi, "Ukasaina hauendi." Havana kusaina. Vakanzi, "Ukasasaina hauiti sei, hauendi." Havana kuziva kuti ukasasaina pane pepa rinouya raakukusunga kuti haunaita sei. Saka musi wavakazonzi vakunosungwa, ini ndandiri kuno. Ndichibva vandifonera kuti, "Ko uri kupi?" Ndibva ndavaudza kuti, "A, nditori murodhi, ndiri kuuya." Zvikanzi, "A, waita zvakanaka, nekuti sekuru vari kunotorwa." Tabva tauya tese kugandai kunoku pasasa, bva tatora sekuru vaine mapurisa vekwamambo. Ndabva ndavati, "Sekuru, musaende mega kwamambo, endai nemumwe munin'ina wavo ari padhuze, munomutora kuti mufambidzane." Zvikanzi, "Aiwa, handitori vanhu, nekuti inini ndini baba mumusha, saka ndinonoita ndega chi zvinhu zvangu." Sekuru vaya tasvika kwamambo kuya, vakabva vabvunzwa, vabvunzwa nyaya, nekuti vavana vese, bamunini wangu mwana, sekuru mwana. Vabvunzwa sekubvunza kwamamboita kuti mai venyu kudii. Bva vabvunzwa kunzi, "Mai venyu zvavanga varoorwa mumusha umu, vakazobva sei?" Sekuru ndo vasara mukuru, vachibva vatsanangura sekutsanangura kwandaita. Baba vavo ndo vakazonovatora kuti, "Aiwa, mwana wangu zvaareurura, ibenzi rangu, ndaakuritora, ndaakuenda naro." Ndokubva kwavakaita mumusha upi iwoyo. Ndofunga ndandine one week kana kuti 2 weeks dzekuzvarwa. Kubva ipapo ndobva ndangouya, ndaingoshandisa zvinhu zvekwana sekuru, ndichingoshedzera chi zita rekwana sekuru. Nekufamba kwenguva ndopavakazotanga kundidzinga mumusha. Mbuya vanga vachivapenyu. Mbuya vachibva kuti, "Musamudzinge, ndakamusiyirwa nemurume wangu." Saka mbuya vakazotosvika pekustroka, nekuti vanga vasisina wekutaura naye, kusvikira mbuya vakatofa nenyaya idzodzidzi. Vakabva vangostroka, BP bva yatongokwira, vabva vatongogara vakadaro, bva vatongoita sei, bva vatisiya. Hatidzokerei kudare kwamambo. Patakasvika kudare kwamambo, mambo akabva atonga, achibva ati, "Ndakushedza n'anga yangu kuti itaure kuti sekuru mune chamunoziva here pamwana uyu." N'anga yakasvika yekwamambo. N'anga ichibva yati, tatakawanda, taisvika ma30 something padare ipapo. Yakabva vatonga, vatonga anga asikatombotizivi, achibva angoti, "Nyaya yasara panapa yamandidaidzira ndeye mwana akarerwa mumusha maana sekuru, akaiswa zvinhu naana sekuru. Saka ndo nyaya iri kuita sei, iri kunetsa. Vanhu vacho ngavabudikira apa nditarisane navo." Saka ini nasekuru tatakagara takangoti umwe apa, umwe apa. Sekuru achibva wabvunzwa kunzi, "Sekuru, ndaona makaisa zvinhu pamwana, asi maakuti zvinhu ndezvababa venyu." Zvikanzi, "Ehe, ndezvababa, zvizi zvangu." Zvikanzi, "Aiwa sekuru, ndabata chigunwe changu, machiona ichi?" Zvikanzi, "E." Zvikanzi, "Chigunwe changu chetatu ichi, piece yese iyi sekuru yakakura iyi, ndimi mune zvinhu zviri pamwana uyu. Kapiece kadiki diki aka ndekababa venyu, asi kapiece aka kari kubata mai vemwana uyu, hakasi kubata mwana uyu. Saka kana muchiti ndiri kukunyeberai, mambo, endai munoshedza mai vemwana uyu vauye papi, vauye pano. Sekuru, mwana uyu ati haagari kuno, ari kuda kudzokera kubasa. Saka chiitai kuti imimi chipiri munge muri papi, muri pano. Sekuru namai vemwana nababa tiri papi, tiri pano." Sekuru vaya havana kunoudza mai vangu. Baba vangu ava vachibva vafonera mai vangu kuti, "Ah, mazvinzwa here kuti tiri kudiwa kupi, kwamambo?" Zvikanzi, "A, ah, And handisina kuzvinzwa. Zvikanzi aiwa mwana nemimi nasekuru muri kudiwa kwamambo, kune nhau dziri kupi dziriko. Mai vangu vakati ah handina chandinotya ngatiende. Isusu tese takaenda nekuti sekuru vaida kuuyawo. Sekuru havana kuuya. Vakaregedza kuita sei? Kuuya. Pachibva panzi hachibvi chinhu ichi nekuti ndechasekuru. Kumbochipomhodzawo ndingambochipomhodza asi chinhu ichi chinotoda sekuru avo vadini varipo kuti tivape chinhu chani chinhu chavo. Sekuru vaya patakazovabvunza ndikati sekuru ndokumbirawo mundisunungure kuti ndikwanisewo kuita sei kurarama. Honai handikwanisi kana kushanda ndinotorarama senherera ndibatsireiwo. Sekuru vakati handina chandinotombokubatsira kana uchida kuti ndikubatsire unofanirwa kutoita zvekutonditenga kuti ndikubatsire. Ndikati handina mari ndinotoshandawo mumba ndokutenga inei zvikanzi saka uchafa uchitambura. Tiri kuno eh, kwaZimunya eh, tiri kutaura navahanzvadzi vachitaura nhoroondo yeupenyu hwavo, makuriro avakaita, manzwa vachitaura kubva amai vavo vachibata pamuviri kwavakaenda uyewo nemabviro. Vataurawo zvakare kumbopindawo mudzimba mandingati muwanano kuti aiwa ini ndafunga kuti regai ndivake musha wangu asi hapana chakabuda. Iye zvino izvi vari kutitsanangurira kuti muridzi wezvinhu anova sekuru vakasvika paextend yekuti handikwanise kukusunungura kana usina kunditenga. Saka makazovatenga? Handina kuzokwanisa kuvatenga asi ndakaenderera mberi nekufambawo mumaporofita nemun'anga. Saka ndakazoti Asi ipapo amai vakaenda kwamambo Eh. musi wechipiri Eh, vakanosangana nasekuru ava. Amai vakaenda kwamambo. Kubva ipapo amai vangu vakatanga kufamba neni nekuti ndakazonoenda ndikakumbira amai vangu ndikavasheedza kuti amai vangu muchiri mupenyu ndaikumbirawo kuti mundibatsirewo mufambewo neni munzwewo zviri kuitika kuti kana muchinge mazofa ndinozosara zvangu ndichichengetwa nenyika asi imi munonga maenda muchiziva kuti ndasiya mwana achitambura. Amai vangu vakati mwanangu ndazvinzwa handei tifambe. Saka takatanga kufamba chinhu chinongobata chasekuru. Tikafamba chinhu tinobata chasekuru. Musi wechishanu ichochi chatitori ichi ndakauya ndinonga ndaane 5 days ndauya. Ndichingosvika mai vangu vakanditi mwanangu ngatisarare ngatiende Chipinge nekuti pane kwatakaenda sedzinza rese remumusha mana sekuru vako. Zvinhu zvese zvawairota, zvinhu zvese zvawaitaura zvakanobatwa vanhu vese vakadini vakashamisika. Asi sekuru vako vakatoudzwa kunzi vatore chakati nechakati hameno kuti vakanzi vatore doro here nei nei vakugeze kuitira kuti ivo zvinhu zvisare pai pamba pavo. Asi sekuru vako havana munhu wavakaita sei wavakaudza. Ndikati ah saka sekuru makambonovakumbirawo here kuti vaite sei vaite izvi zvikanzi ini handina kuzombonotaura navo asi handei kuChipinge kwatakaenda kuchinobatwa zvinhu izvi nekuti nevanin'ina vangu vakataura kuti musaudze Tatenda nyaya idzi nekuti ndo nyaya dzaairota achiita sei achitaura tichiti akupenga. Saka takasimuka namai vangu tiri vairi tisati tasimuka musi wandasvika usiku ihwohwo takarara tichienda kuna sekuru ivavo ndichinovaudza ndakaita kunga mheno zvandakangonzwawo kwaungofamba bva tasvika mumusha muna sekuru vaya. Sekuru vaya takatanga kutaura navo zvimwe zvacho handichatozviziva asi zvimwe zvacho ndozviziva ndichivaudza kuti nguva yawakaita zvinhu zvako yakwana ndaakuda kuti uchitakura zvinhu zvako uise pamwana wani pamwana wako nguva yawakaba zvawakaba yakwana saka chimwe nachimwe chisiri mugwara ndaakuda kuchidzosera pai mugwara. Saka sekuru akabva wakwira nesu vachibva vati ah mati ndiende neni kune munin'ina wangu handiendi ikoko nekuti murudo unondifumura saka handiendi ikoko. Sekuru akabva wandidzinga ndaifamba padhuze navo zvikanzi usafambe padhuze pangu ndikati manje inini padhuze ndinofamba. Saka pana ndichifamba ndina sekuru iyo ndakabva ndaona chinhu changa chiri mu muchiunu mavo chavanga vakasungirira ndichibva ndabvunza ndikati ko chinhu ichi chii ndakaita kunga ndine munhu andiri kutaura naye ndibva ndabvunza ndikati ko chinhu ichi chii zvikanzi igona ndikati igona rinoita sei zvikanzi arikuda kutokubaya naro ndikati arikuda kundibaya naro saka ndoita sei zvikanzi tora ivhu rake to, tsoka yaari kufamba iyi tora ivhu rake watora ivhu rake wobva watora fodya watora fodya wobva wakumbira kuti aiwa akavari kumhepo itai kuti chokwadi chese chibude pachena chinhu chake ngachishaye simba uchiurutsa ivhu ripi ivhu iroro sekuru vaye ndichibva ndatora ivhu ndichibva ndaurutsa tafamba tafamba sekuru vaye ndopavakati handisi kuenda nemi kwamuri kuenda bva taenda kune munin'ina wavo ndasvika kune munin'ina wavo mai vangu ndovaitaura. Munin'ina wacho akati, ah, veduweka, nyaya mauya nayo pano inotoda mukoma kuti vaite sei, vauya apa vapindure nyaya dziri kuitika idzi, nekuti nyaya idzi dzanetsa idzi. Vateerei kwavaenda. But vateera kwavanga vaenda, sekuru vaya vakangoteera, vakangofamba vakanyarara. Tasvika mumunin'ina wavo, sekuru vaya vanoti patasvika kunyange pamuprofita, kunyange pan'anga, vanongoti vakasvika vobva vati ndichamboenda mutoireti, bva vanotaurira chinhu chipi, chinhu chavo chavanofamba nacho. Tikasvika pamun'anga kana pai, munozosara vogara pan'anga, chinhu chiya hachibatwi, chino chisingachabatwi nekuti vanochitsika, hanzi vanotsika kutsika kudai, vane mugara n'anga, saka chinobva chagara, hachichabatwi. Saka patakazoenda kuChipinge, chinhu chiya chakabva chanobatwa pana mai vangu. Takangoti tichipinda mumba mambuya ivavo, mbuya vaya vachibva vati, ah, mandiigira mwana akadai so. Zvikanzi namai vangu, aita sei? Zvikanzi, handikwanisi kukutaurirai nekuti ishona, munozopinga chinhu chaakuchengeta mwana uyu, nekuti mwana uyu ane chinhu chaakumuchengeta, mungadai makamuuraya kare kare mumusha menyu. Bva vatsanangura mbuya vaya. Zvikanzi, hapana kana chimwe futi chandinokwanisa kuita, asi ndiri kuda munhu akaita zvinhu zvipi, zvinhu izvi. Saka mai vangu vakazoti, aini handitoziviwo kuti chii, taikumbirawo kuti chinhu chacho chitaure, tiite sei, tichinzwe. Tatine vamwe sekuru vetanga tiinavo, chinhu chiya chakabva chatanga kutaura. Saka inini ndakabva ndati, ah, kuti ndizoudza vanhu nemuromo kuti chinhu chati, handikwanisi, regedzai nditore foni yangu ndirekodhi. Bva ndatora foni yangu, ndibva ndati una sekuru, rekodhai. Sekuru bva vaita sei, bva varekodha. Takarekodha marekodha amwe tichikata kuti asaite sei, asaramba akareba. Chinhu chiya chibva chataura kuti inini ndaakuenda, ndakatorwa kwa, hanzi inini tiri vairi, inini nemunin'ina wangu, takaurayiwa nababa vangu, tichibva tatemwa temwa mabhonzo edu nemwiri yedu kuita nyama. Saka nyama iyaya yakapiswa mupoto, muhari, ichibva yatsva kuita madota. Saka mukomana uyu, sekuru havakauya vakatora madota angu, asi havana kubhadhara, asi vakaratidzwa nababa vavo kuti kunoku ndokune manake, nekuti vaitorera kuromba mabhizinesi, saka vaindishandisa. Saka pakazofa baba vangu, hapana anga achagona kutitsikirira kuti tisamuke. Saka izvozvi taakuteera pese pane dota ripi, pane dota iroro. Saka iwewe zvawandibudisa, ini ndandakakupiwa kuti uite mukadzi wangu, ndichibva ndazvarawo uyu. Saka ndazvarawo uyu, ndichibva ndinongoramba ndichingozvara, ndinobata mafirstborn. Saka inini zvawanditi ndibve pamutumbi wako, hauchandida, kureva kuti inini ndaakudzoka kuna sekuru avo, ndonovaudza kuti ndadzingwa, asi handidi kuuraya, ndinoda kuti ndiende kunobata mwana wake musikana mukuru akachata uyu, ndiye wandaakuda, ndobvisa pamurume. Ndabvisa uko, ndouya futi ndobata umwe futi musikana mudiki akachata futi uyu, ndobvisa futi pai, pamurume. Ndinoda kuti mundione kutanga nhasi muchibuda pano, ukafamba futi uchinzi wabata inini, hapana chauchabata nekuti ndaakuenda. Uri kunzwa kutaura kwandiri kuita uku? Handina kana chandiri kurwa newe, nekuti iwe hauna chaunoziva, wakatotamburawo nemhuri yako. Saka iwewe enda unonyarara. Chaitaura pana mai vangu ava, enda unonyarara, uvhare muromo wako, usatauri. Inini ndakuita zvinhu zvangu, ndakaita sei, ndakanyarara, nekudzosera pendakakanganisa pese, ndakaita sei, ndakanyarara. Ukashedzwa nasekuru ava kunzi huya tigadzirise zvinhu, usatsikepo, nekuti ukatsikapo ndinobva ndakuona sinzi paripo pandaa ndakagara, zvinozokunetsa futi, nekuti ndakuda kungotenderera ndichiita zvinhu zvangu. Chinhu chiya chiya chiri kuita sei, chiri kutaura. Zvikanzi, kana uchinge wasvika, ndaakukusunungura, enda unotora doro rako, ubva watora fodya yako, wokumbirira uparwe nyora dzaanokutakura nadzo, nekuti newe waakufambawo basa reusiku, saka uparwe nyora dzese dzaakakuisa, nekuti mwiri wako wese wakatemwa. Kana uchinge waparwa, wozora hako mafuta ako, woenda hako unonogeza nedoro rako nefodya yako mazuva 3, kuti iye paachada kundidzokesa achakundikana kuita sei, kundidzokesa. Saka takabva tauya namai vangu, tichibva taita zvanga zvaita sei, zvataurwa, nokuti sekuru vamwe vanga varipo vakabva vati, ah, endai munoita zvaita sei, zvataurwa. Kuswera nezuro ndakabva ndati handoda unotenga, ndandatumwa nepasuro dzoumwe musikana kubva kuBotswana anogara kuChikanga uko. Ndati handoda kuendesa zvinhu zvei, zvemunhu. Bva ndapinda mutauni. Ndichipinda mutauni, ndakasiya tuvana utu turi twega, tuaka netudiki. Tichidzoka panapa, mwana uyu mukuru akati ari kufamba patoilet pasi pakona pemba ipapa, nyoka yakafamba ipapo. Muhwezva wacho wairatidza kuti kana chidya changu ichi chidiki. Nyoka yakafamba papi? Zvikanzi nyoka iyi yauya mama, asi nyoka iyi pana andiri kuenda kutoilet ndo pandasangana nayo. Yatosimudza musoro wayo kudai ikatomira. Saka pandasheedzera nyoka iya yabva yaita zviya zvekuzvirowera pasi ichibva yafamba neapa ichibva yadii ichibva yaenda. Nezuro ndobva ndati ah madays angu ekubasa ka ndakunga ndakukwesa kupi kubasa nekuti hazvisirizvo zvandakawirirana nevamwe izvi regedzai ndichigadzirira mangwana ndimuke ndichiita sei ndichienda kubasa bva ndiri kuwacha apa pawaya apa mwana wangu akangouya achibva amira bva ndamuti a ah, chikweshai mabhaketi aya muende kunochera chi mvura zvikanzi mabhaketi takatokwesha isu mudoti tikweshe mabhaketi ei ndikati ah mailesi mabhaketi akakweshwa here zvikanzi ah zviri kutondinetsawo ndipei henyu ndiite sei ndikweshe ndopakabva ati ndozvamunoita izvozvo zvekungoti hatina kuita ati ndobva ndati amwanangu ah, hona upenyu hwandiri kurarama usadaro nekuti unotambudzika kana ndichinge ndafa unoshaya anoita sei anochengeta bva atotanga bvaangu akangoti hi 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 zvikanzi unoziyei iwewe e, ndiendese kudzinza kwangu uri kuzviona here kuti iwewe wakapambwa iwewe nevanhu vekwachishiri iwewe munjoma akauya akakutora akakusiya pano kusvikira wazokwanisa kuti imba iyi uwane pekugara saka iwewe uri kudawo futi kufamba mufambiro iwayo wekufamba uchindipamba inini ndiendese kudzinza kwangu ini zvawakatogarawo neni zvakatokwana saka izvezvi ndiendese kupi kudzinza kwangu ndikati ah inga baba wako unovaziya wani saka pandakacheuka ndichimupindura ndopendakaona kuti aa ah, ah, hasisiri chiwi hasiri mwana saka ndakabva kulaini uko ndichiuya kwaanga ari ndakangonzwa inzwi rakati aiwa usamurohwe ndobva ndatoti ah mwana uyu hameno chaitika ndichitaura namailesi mwana uyu hameno chaitika mailesi asi regedza aite sei ataure nekuti tsananguro ndidini ndinadzo akataura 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 zvaaida izvo zvedzinza wakapambwa wakazofambira nyaya mune zvikwambo saka iwewe chikwambo chiya inini chindiendesa ndichibva ndapinda mumba ndichipinda mumba iye akabva ndakabuda panze asipo ndichibuda panze asipo achibva aenda pana mbuya panext door avo achisvika ipapo achibva avati mbuya ndatumwa namama wangu hanzi mundipowo tambo vane chinhu chavari kuda kusunga chinhu chiye chaada kusunga achibva anzi ndonoudza mai vako kuti handikwanisi kukupa itambo nekuti ndinovapa zvemazuva mashoma nekuti itambo yandinosungisa mbudzi saka iye haana kuzodzoka pano achibva aenda pakasango apo paakada kuti abure tambo yerudzi tambo iye haina kuita sei haina kuburika saka indiri mumba umu ndakabva ndanzwa inzwi rakanditi usatye zvako haana zvaanoita handiti makati maakuda kugadzirisa nyaya ndo yatakuita sei yatakugadzirisa asi imimi chimuendesai kudzinza kwake chibva ndabuda panze ndikati amai lesi mati titsvage mwana handei tinomutsvaga saka pamba ina ana mbuya vari pamusoro pe, paseri pedzimba ipapa paseri pemba yengwa vachibva vati ah, mwana uyu auya ndonya kuchitsanangura kuti mwana uyu achikumbira chitambo vanhu vese vakuchitanga mudi kumutsvaga mvura ichibva yatanga kunaya yakanaya zvekuti vanhu vavana kukwanisa kubuda mvura ichipedza kunaya yakabva takabva tangomuona ari pakasango abva abudikira nepakasango paye vanhu vabva vamusheedza vangoramba achingotaura kuti ndoda kuenda kupi kudzinza kwangu mukasandiendesa muchandiendesa ndachitunha nekuti ini ndinoda kuenda kupi kudzinza kwangu ndopandakapinda mumba ndichipinda mumba inini ndine fodya yangu pandatora fodya yangu ndopandakaisa fodya yangu mumhino ndichibva ndanzwa inzwi richitaura inzwi richibva randiti mwana uyu muendesei nekuti chinhu ichi chaakuita sei chaakudzosera zvinhu zvichakaita sei zvichakanga chatora saka muite iso inyu muendesei zvenyu bva ndatotaurirawo mai vangu vanogara kwachigodora mama vakatodai vasati vasvika senguva dzinoidzi bva vatodini bva vauya ndopavakazotanga kufoneranawo nemwana mumwe wababa wake nekuti baba vake vanogara kubotswana ini handombobvira ndapinda mumusha mani mumusha mavo saka munhu wandinongoziva ndibaba vacho nevazukuruwo vangori kupi vari kubotswana saka vanhu vanga vakuronga kuti ndoenda sei naye kupi ndoenda sei naye ikoko saka mwana umwe mukomana akazvarwawo nababa wacho ane 22 years ndopaakazofona akati aiwa musanetseke kuti munofamba sei ndiri kuuya kwamutare musi wechipiri saka sinzi imimi maakumhanya kuti mudzoke kubasa munogona henyu kuti gogo vakasvika inini ndozofonera gogo ndobva ndamutora ndoenda naye kuitira kuti asazviurayire mumaoko enyu saka baba vangu inini vanogara kwamutare nhasi ndo pakabva panziwo nevanhu vakuru aiwa hazviiti kuti usanoudzawo baba vani baba vako nekuti panapa paakutongwa nababa ivavo chienda unoita sei unovaudza ndopandapinda mutown ndichipinda mutown vanga vasingachatodairiwo foni yavo pavanga vasingadairi foni ivo vanga vari kuti ndamukira kuenda kumeeting yebasa saka hatibvumidzwi kuenda nei nemafoni ndaa ndasiya foni mubasa ndopavazonditi ah ho ndozvaitika ndandatobva pabasa penyu nokuti inini pandasvika ndasangana nevamwe baba nevamwe mai pamisika pa saka pana ndichitaura naye kuti ona mwanangu hapana kwandichagona kuti ndotifonerane kuti vanhu vese havachadairi mai mafoni ndopaabva atanga kuchema zvikanzi inini chandiri kuda ndechekuti mundiendese kupi kudzinza kwangu saka varume vaya vabva vazvinzwa ndopavati nhai amai kwakanaka here ndobva ndavatsanangurirawo zvikanzi aiwa zvinhu zvakafanana neizvozvi zviri kuitika izvi vakawanda vana vanozotoenda unozviita sei kunozviuraya chimboendaiwo apapa pane maglaza munovaudzawo chi dambudziko renyu ndokuuya kwandaita sei kwandaita saka shuviro yenyu chamuri kuda imimi takagara pano pazuva ranhasi ndechei inini shuwiro yangu yandaikumbirawo kuti dai nyika yandibatsira ndaikumbirawo kuti sekuru ava vasiye nezvinhu izvi vadzosere nekuti chinhu ichi chiri kuti ngaandidzosere dota rangu saka sekuru ava ndaikumbirawo kuti vanhu nyika indibatsirewo kuti sekuru ava vabatwe kuti vabudise dota rechinhu re chipi rechinhu ichi dota iri rodzoka nekuti chinhu ichi chiri kutaura kuti vakasandipa dota chakuenda muchi mune vamwe vana kuti chinobvisa vana vaya kupi kuvarume saka ndaikumbirawo kuti sekuru avo vakabatwa chinhu ichi choita sei vodzosera nekuti ndechani ndechavo vodzosera chinhu kana chichida kuripwa vanhu semhuri vobatana kuti voripa sei kana vasina mari sekuru ava neimba yavo votengesa imba yani yavo kuti vakwanise kuendesa mombe dzinodini dzinodiwa nedota rinodiwa nekuti chinhu ichi chiri kutaura kuti dai anga aripo ndamuudza mombe dzandinoda saka inini ndo shuwiro yangu kuti dai nyika yaita sei yandibatsirawo kuti zvinhu zviite sei zviite zvakanaka nekuti zvamuri kuona ndakagara pano kudai sekuru ava ndinovaona vachiuya kubotswana vanotosvika vanonga vachida kurara neni saka ndinoita kunga ndine munhu anondimutsa kudai kuti hona aita sei auya pandinodai ndinoona vari sekuru vanonga vachida kurara neni saka inini handingadini kurara nezvinhu zvandisingaiti sei zvandisingaoni ndinotodawo murume wekugara naye wandinotoonawo kwete wekupuhwa nasekuru e, pama muchitaura pekutanga nazwa muchiti n'anga e, kwamutambara yakati muri kuona chigunwe changu ichi mm. pane zvasekuru ava koita zvababa vavo koita kapisi kamai venyu ndipo mataura amaita nditi hanzi eh. pisi iyi yandakabata isekuru eh. ndeyenyu eh. pisi yakadai iyi ndeyababa venyu asi baba venyu havana kuita pamwana uyu zvinhu izvi zvinobata pana mai vemwana uyu zvakaitwa nani nababa asi zvatiri panapa zvino izvi sekuru zviri pamwana uyu ndezvenyu ya e, muri kunzwa shuviro yamai ndeyekuti dai ndawanawo anokwanisa kundibatsira kuti sekuru vakwanise kubvuma nekuenda e, kunodzosera zvinhu zvavo tichipedza nyaya yevanzvadzi todzokera payatangira saka sikireti yakazotaurwa here yekuti amai vangu eh, yamai kuti yakanzi makazotaurwa nezvayo here kana kuti ichangotopera yakadaro iyi sikireti iyi haina kutaurwa asi sekuru avo vakazotaura vega kuti inini kana paine vanhu vasiri imimi vakafanana nevamwe ndinoitaura sikireti nekuti pane pavakaenda kunotitestisa kudna test mamutare takaenda kwatinashe mugabe sekuru avo vakanotitestisa vakanotora inini navo vakanonditestisa vachiti inini handikwanisi kuudza vanhu handikwanisi kuudza vanhu nemuromo wangu kuti mwana uyu ndewaani asi ndinokwanisa kuudza vanhu nemapepa saka mapepa aya haana kuzodii ini ndakabva ndadzokera kupi kubotswana saka sekuru vaya mheno kuti mapepa aya vakazomatora here kana kuti vakaita sei havana akaita sei akavabvunza asi sekuru avo vakabvunzwa nakwatinashe mugabe kuti ko imimi sekuru simba rekuti mutestise mwana ko vamuri kufungidzira vacho kuti ndoo baba vari kupi zvikanzi aiwa handidi kuvatora mukatotora inini ropa rangu neremwana uyu zvinobva zvaperera ipapo saka chamusina kuzowana maresults atina inini handinozowana maresults amai venyu vapenyu mai vangu ndo vakagara paripa avo vakagara pa ndo amai vangu saka eh, ko vari kuti kungokuudzai secret amai vangu vakati inini ndiri mwana wekwamunjomu ndo zvavanotaura mai vangu kwamujoma ndokwavo ndokwababa kwababa vacho ivava vainzonzi nasekuru havasirivo baba vangu Asi handikwanisi kukuudza nemuromo. Handei. Oh, kwati- amai venyu vari kuti ba, kwa baba venyu ndokwavanozvarira. Amai vangu, zvakafanana nekuti imimi, handiti mune mukadzi wenyu? Mukadzi wenyu, handiti akazvara mwana, toti example kwaChimuti? Asi sekuru, hanzvadzi yamai, yobva yati, "Aiwa, mwana haasi wekwaChimuti. Handikwanisi kutaura kudzinza remwana, asi ndinokwanisa kutora mwana neni tonotestwa. Saka handei kwaTinashe Mugabe." Tobva tanotestwa, maresults ini handinozomawana. Imi muri munhu mukuru, vanzvadzi. Pachitaurika zvinhu zvakaita saizvozvo, pachiitika chiitiko chakaita saichocho, amai vasingadi kutaura, sekuru vasingadi kutaura, vachingoti handei kumaDNA, makaona picture yekuti chii? Ndakai. Because wai ndiri kutaura, da kubvunza pa, because handiti muri kuona muri kuedza kugadzirisa rimwe dambudziko raminaro iri, richipera iro resikiri richiramba riripo futi. Inini dambudziko iri, sekutaura, sekuona kwandakaita dambudziko iri, harina kutanga pamaDNA test. Rakatanga inini ndarambana nemurume. Sekuru ava vachibva vati, "Varume, ndakudaidzai pano." Vakaunganidza vanhu vese mudzinza mavo, zvikanzi, "Ndakusheedzai kuti dzinza remwana uyu rakakosha. Saka mai vemwana uyu ndakumbirawo kuti vataure mwana uyu chii, dzinza rake." Sekuru ivavo varivo futi sekuru vakashedzwa kusecret iyaiya yakareururwa iyaiya. Ndo futi sekuru vari kutaura zvipi, vari kutaura izvi. Ichibva yadarika iyo yekunzi ngatitaure, pakaita mumwe akabva atsika-tsika munin'ina wavo, zvikanzi, "Aiwa, hazvichaiti kuti tifumure zvinhu zvakaitwa mumusha. Saka zvinhu zvakatoitwa mumusha izvi ngazvigare zvakaita sei, zvakadaro. Hazvichaiti kuti zviite sei, zvitaurwe." Sekuru vaya vapedza ikai, vachibva vaenda futi vakati, "Varume, ndaikumbirawo kuti mwana uyu ndinotestwa naye." Vakatofonera ivo vanonzi vacho ndivo baba vangu ivavo vandinotoshandisa surname yavo pandiri pano. "Ndakufonera Munjoma kuti uuye kuti tigadzire nhau yechi yemwana uyu, kuti dzinza remwana uyu ribude paiwe, ribude pachena." Vachibva vandishedza sekuru, vakati, "Tatenda muzukuru wangu, une hana here?" Ndikati, "E, ndine hana sekuru." Zvikanzi, "Ndakushedza kuti ndikuudze kuti mazwi ese anobuda aya kuti iwe hausi mwana wekwaMunjoma, handikwanisi kukupindura zvangu nemuromo wangu, asi ndoda kuti uite hana. Ndoda kushedza mai vako pano. Iwewe chienda unonditsvagira mari yekuti tiende kumaDNA test. Mapepa ndo achabudisa chokwadi." But zvoda maDNA here? Hazvidi maDNA. Ndapedza. Mazvinzwira, mhuri yeZimbabwe. Asi chishuviro chamai chihanzvadzi yandakagara naye pano ndeyekuti urongwa hwakaitwa mumusha huparadzwe, vararame upenyu hwakanaka. Havadi kuti zvibviswe pavari zvichienda kune dzimwe hama, dzimba dzavo dzichiparara sekuparara kwakaita dzimba dzavo, asi kuti vawane upenyu hwakanaka. Sekuru, kana makazvipira sekutaura kwaita muzukuru akuti nguva yakwana, iyi yekwaMunjoma nemaDNA, pazuva ranhasi tombomirira panapa. Zita ndinonzi Robert Tapmani. Let's meet again in another exciting and informative program from Zimunya. For now is bye bye.